tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Ndichivimba zvekare kuti makava nesvondo rakanaka. Ndoda kuti makorokoto tava mumwedzi wanyamavhuvhu. Tatotanga makorokoto takava nomwedzi wachikunguru wakanaka, mwedzi wemafaro. Ticharamba tichitaura zvishoma pamusoro pemwedzi iwoyo. Asi ndinoda kuimba zvekare kuti makagona kubatana nesu paminamato yeyo Love World Specials yatakava nayo namufudzi Chris musvondo rino rose rapfuura, vachitidzidzisa zvinhu zvakawanda. Vamwe makagona kutibata pachirongwa ichocho, vamwewo vasina kugona kutibata takakutumirai zvakabuda zvakadzidziswa paminamato yeyo. Ndinovimba makazviteerera, makadzidza. Chinhu chakakosha zvikuru kuti munge muchifamba nesu, muchifamba neshoko raMwari panguva ino, nokuti inguva iri kuitika zvinhu zvakawanda wanda. Vazhinji vavhiringika, havachazivi zvokuita, havazivi kuti zvinhu zviri kuitika zvinorevei. Ndinotaura navanhu vakawanda vachitaridza kusanzwisisa kuti chii chaicho chiri kumboitika. Saka unoona kana usina shoko raMwari, usina munhu anokudzidzisa shoko raMwari, hauna zvaunogona kunzwisisa, hauzivi gwara rokufamba naro. Vamwe vari kunetseka, tobayiwa here nhomba idzi, toita sei. Asi kana une muranda waMwari mukati meupenyu hwako, muoni anoziva, anonzwa kubva kuna Mweya Mutsvene, hauvhiringiki pazvinhu zvese izvozvo, nokuti unenge uchirayirirwa, uchitungamirirwa. Uye musaona sokuti zvinenge zvichirayirwa zvacho zvinogozha. Haleluya. Kuri kutoenda nyika uko kuchatogozha kudarika zvatiri kuona iko zvino. Saka ukagozherwa nezviri kuitika iko zvino, zvikaitika kuti wasara pakubvutwa kwavatsvene, handizivi kuti nyika yacho unozoirarama sei. Bhaibheri rinototaura kuti mazuva iwayo achazouya mushure mokubvutwa kwavatsvene achange akaoma, achirwadza zvikuru. Bhaibheri rinoti kwanzi, Jesu vakatotaura vakati Mwari vakatovapfupisa mazuva iwayo, vakatovatapudza kuti asare ari mashoma, nokuti kwanzi deno akapfuura ipapo pavakatarira. Hapana kana nyama yaisara iri mhenyu, hapana kana munhu aisara ari mupenyu. Saka zvinongokubetsera kuti udzidze kuomesa musoro zvichakadai, udzidze kumira nezvinhu zvawakatenda, zvinhu zvawakagamuchira, udzidze kumira nazvo zvichakadai. Haleluya. Zvikuru sei ubatisise dzidziso kuti usazosarawo panobvutwa vatsvene. Haleluya. Sinoda kutendai mufudzi Kristu vanoramba vachingotipa shoko raMwari, vachitidzidzisa shoko raMwari, vachititungamirira. Uye ndoda kuti zvekare mubatane nesu zvekare patinosangana navo manheru anhasi, vachitipa shoko remwedzi wanyamavhuvhu watatanga, uye vachitidzidzisa zvimwe zvakawanda pamusoro poupenyu hwatinofanira kunge tichirarama, zvikuru sei munguva yatava ino. Haleluya. Sezvandanga ndatotaura nechekare, zvamunoziva mese zvatanga tingotaura masvondo ese apfuura, takataura kuti mwedzi wachikunguru wanga uri mwedzi wamafaro, uye mafaro aya haaperi nokuti tabuda muna chikunguru, taamuna nyamavhuvhu. Aiwa, mafaro tinoramba tinawo, tinoenderera mberi nawo, tinoramba tingofara, tiri vanhu vokufara. Haleluya.
Varoma 14 ndima 14 inotaura ichitaura kuti umambo hwaMwari hakusi kudya nokunwa chete, asi yozopedzisira ichiti mufaro muna Mweya Mutsvene. Saka umambo hwaMwari tinofara. Takataura zvakawanda pamusoro penyaya yezvo ndapera taikutaurirai. Takaverenga, ngaitidzokere zvakare kundima iyoyo Nehemiya 7:10. Kwanzi ipapo akati kwavari, endai henyu mudye zvakakora nokunwa zvinozipa, mugotumirawo migove kune vasina kugadzirirwa chinhu, nokuti zuva rino idzvene kuna Ishe wedu. Musava neshungu, nokuti mufaro waJehovha isimba renyu. Haleluya. Ona bvudzi Kristu patakapinda mumwedzi iyoyu vakatitaurira vakati tanga tiri kuzofara kudarika zvatatakamboita, uye ndinoimba makagona kubatana nesu. Takakutaurirai kuti pose pamunosangana muchinamata seboka kana kuti sesangano, murayiro watatakapiwa ndokuti tironge mabiko, tidye, tinwe, tifare, tichirumbidza Mwari, tichiimba nziyo dzokurumbidza, tichitenda Mwari, tichitaurirana, tichipupurirana zvakanaka zvatiri kuitirwa naMwari. Sezvandatotaura nechekare, zvinhu izvi hazviperi, kureva kuti tichienda mberi uko ngatipote tichiita saizvozvo. Haleluya. Ngatipote tichiita saizvozvo. Pamunogona pose itai mabiko makaungana saizvozvo. Pamunogona pose wanai chamungadya muchitandara muchifara. Haleluya. Nokuti ndo ropafadzo ratava naro rapatiri rokufara. Saka kwanzi endai henyu mudye zvakakora nokunwa zvinozipa, mugotumirawo migove kune vasina kugadzirirwa chinhu, nokuti zuva rino idzvene kuna Jehovha, kuna She wedu. Musava neshungu, nokuti mufaro waJehovha isimba renyu. Haleluya. So ndapera ndaitaura ipapo ndichisimbisa nyaya iyoyo kuti mufaro waJehovha ndo simba rako. Chokutanga, mufaro wako ngauve mufaro waJehovha. Haungori mufaro chete, kureva kuti unofanira kufara muzvinhu zvaMwari. Dzidza kufara muna Jehovha. Kuna vamwe vanofunga kuti kunamata hamuna mufaro, vanhu vanonamata havana mufaro. Aiwa, mufaro chaiwo uri muna Jehovha. Takatsanangura zvakawanda pamusoro penyaya iyoyo. Uye tinosimbisa zvekare kuti mufaro uyu waJehovha uyu ndo simba rako, kureva kuti kana usina mufaro ndo paunoremerwa nechiKristu ipapo. Kana usina mufaro ndo panorema chiKristu. Kuna vamwe vanoswera vachimhanya kune vamwe vachindinamatireyo, ndaremerwa, ndinamatireyo, kunamata kwavo kundiremera, ndinyengeterereyo, ndirangarireyo, ndiisewo minamato yenyu, mashoko ese wayo vachitaura. Hongu hazvina kushata kunyengetererana, tinonyengetererana, hatimboregeri, uye tinokurudzirwa kuti tinyengetererane saizvozvo. Asi haufaniri, upenyu hwako haufaniri kungomira kunyengetererwa navanhu. Haufaniri kumirira izvozvo kuti kana vanhu vakasakunyengeterera zvinhu zvinotoondomoka muupenyu hwako. Hazvifaniri kudaro. Simba rako riri mufaro waJehovha. Ndosaka tichikurudzira kuti fara muna Jehovha, nokuti ndo mune simba rako. Farira chechi, ndo mune simba rako imomo. Farira shoko raMwari, ndo mune simba rako. Farira kunamata, ndo mune simba rako. Ukanzwa kuti tiri kunamata, tiri kunyengetera, usatsvaka kupfuurwa nezvirongwa zvakadaro, ndo mune simba rako imomo. Haleluya. Ukanzwa kuti tiri kuungana tiita zvimwe zvinhu, tiri kuronga kuenda kunoparidza ruponeso kuvanhu, usatsvaka kushayikwa ipapo, nokuti ndo imwe mhosvo inoitwa navamwe vanhu vakawanda. Vanoda kudarikwa nezvimwe zvirongwa zvose. Vanongozoda paya pavanonzi nhasi tiri kunyengetererai, ndo pavanoda kuuya ipapo. Pamwe pese nyangwe dzimwe nguva mupiro, unoona kuti anoda kutozouisa mupiro kana kwanzi ipa ugowana chakati. Ndo panoda kuti ndakuda kuuya nomupiro wangu ipapo. Nemhaka nokuti saka ziso rake harisi pakupa Mwari, riri pane zvanzi zvichawanikwa izvi. Haleluya. Aiwa, nakirwa, farira kungopa kuna Mwari. Usina chauzonzi chiri kuuya, farira kungopa kuna Mwari.
Mufaro wako ngaungova kuna Mwari, kungonzwa kuti ndaita zvinodiwa naMwari. Mufaro wako wotova ipapo. Ndaenda kuchechi, ndanamata navamwe. Haleluya. Vamwe vari kunamata, usashayikwa ipapo. Vamwe vari kuparidzira, vari kufamba vachiparidza ruponeso kuvanhu, usashayikwa ipapo. Vamwe vari kuita musangano wakati nomunamato wakati nomusangano wakati, usashayikwa ipapo. Hama dzafunga kuti regai timbonofara tichitandara tiri uko, usashayikwa ipapo. Haleluya. Haleluya. Usashayikwa zvachose ipapo. Zvese zvinoitwa, mufaro wako ngauve muna Jehovha, nokuti mufaro waunowana uri muna Jehovha ndo simba rako. Ukaona ukaita saizvozvo, hauzombosweri uchichema-chema uchiti nhai kunamata kwako kundiremera mazuva ano. Kunokuremera mazuva ano sei? Haleluya. Kunamata kunonakidza. Makamuzwa here munhu achiti mazuva ano ndiri kudya kuri kundiremera? Makamuzwa munhu achidaro? Hapana munhu anodaro. Kubva achizvarwa achingoshamira kusvikira musi wanoziwa chembera waenda achingoshamira. Chero asisazivi akavatapa akati tindindi radandabvu anenge achingoshamira. Haleluya. Hapana anoneta nokudya. Chii chandinoda kutaura? Ndinoda kutaura pane zvimwe zvinhu zvisinganetesi. Pane zvimwe zvinhu zvisingafaniri kunetesa. Tingatoshamisa newe kana uchiti ndaneta nacho. Saka usati ndiri kuremerwa nokunamata. Kuremerwa nokunamata sei? Upenyu hwako huri pai. Wamboremerwa nokufema here? Wamboremerwa nokudya here? Wamboremerwa nokunwa here? Ko wakuremerwa nomunamato sei? Wakuremerwa neshoko raMwari sei? Iko kwakanzi munhu haangararami nechingwa chete, asi neshoko rimwe nerimwe rinobva muromo maJehovha. Kureva kuti shoko raMwari kudya. Unoda kuremerwa nekudya shoko raMwari usingaremerwi kudya sadza? Hazviiti. Haleluya. Saka ndo shoko ratanga tinaro mumwedzi wemafaro eshoko ratiri kuramba tichifamba naro iroro. Haleluya. Asi nhasi svondo yokutanga kwemwedzi wanyamavhuvhu, ndo musi wekutanga wanyamavhuvhu zvekare. Svondo redu ratino pamupiro wedu wesungano. Uye zvekare mupiro wedu wesungano chimupiro watinopa wokubatsira kufamba kweshoko raMwari. Sungano yedu iri pakufambisa shoko raMwari. Tinofambisa shoko raMwari iri tichishandisa mari tinoribhadharira. Saka ipai mupiro yenyu iyoyo nenzira dzatinogara tichikutaurirai. Zvekare ndo svondo yatinodya chidyo. Saka toda kuti ndimhanye kuna tsamba yokutanga kuvakorinde chitsauko chegumi nechimwe chete ndima 23. Kwanzi nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna She, zvekuti Ishe Jesu usiku huya hwavakapandukirwa vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura, ndokutaura vachiti, torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Kuti titore chingwa ichocho, tochiropafadza, tochimedura, tochidya pamwe chete. Baba, toda kutendai, noda kwomuviri waJesu wakamedurirwa isu. Toda kutendai nokuda kwoutano hwakanaka hwatakawana nokuda kwaizvozvo. Toropafadza chingwa ichochi tichimedura kudai, tichengeterera mumwe nomumwe anochimedura nokuchidya pamwe chete neni, chitaura maropafadzo mukati meupenyu hwake, chidzingira zvirwere kubva muviri make. Nezita raJesu Kristu hapana chirwere chingagara muviri make. Muzita raJesu Kristu hazvina basa kuti chirwere ichocho chakakomba zvakadii, chinobva nezita raJesu Kristu. Ndoda kutendai, ndoda kurumbidzai. Amen. Haleluya. Ndoda kuti mutore chingwa ichocho motanga machimedura mozochidya. Haleluya. Ndima 25. Kwanzi vakazopedza kurayira vakabva vatora mukombe ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi vakati, mukombe uyu isungano ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira, nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi
nokunwa mukombe uyu munenge muchiparidza rufu rwaShe kusvikira vachidzoka. Ngatitorei mukombe uyu toropafadza tigounwa pamwe chete. Baba, toda kutendai nezita raJesu Kristu. Toda kutendai nokuda kwaJesu wamakatitumira wakatifira pamuchinjikwa. Toda kutendai nokuda kweropa ravakadeura pamuchinjikwa ipapo, rinova ndiro rakatitangira sungano tsva, inova yakaita kuti zvigoneke kuti tive verudzi rwenyu. Tinonwa mukombe uyu, tinodya chidyo ichi tichipupura kudai kuti tava veropa raJesu Kristu, tava nhengo dzomuviri waJesu Kristu, nhengo dzenyama yavo, rimwe ramafupa avo. Toda kutendai nokuda kwaizvozvo hazvichagoni kuti tirware, tikurirwe, tikundikane. Muzita raJesu Kristu takachengetedzeka noropafadza mukombe uyu, nichengeterera muno mumwe anoumwa neni, chitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu, chidzingira kure zvirwere muviri make, chinamata nezita raJesu Kristu. Kana ane mhaka yakapara inosukwa ichibviswa mundangariro dzake, muupenyu hwake, mumweya make, nezita raJesu Kristu. Nokutenda nokurumbidzai. Amen. Haleluya. Ngatimwei mukombe iwoyu. Haleluya. Regai tende Mwari tichinyengetera tichikuropafadzai. Baba, toda kutendai, ndokurumbidzai. Toda kutendai nokuda kwechidyo chatawana ichochi. Muviri wenyu wakamedurirwa isu, ropa renyu rakadeurirwa isu. Toda kutendai nokuda kwaizvozvo. Muparidza rufu rwenyu kusvika muchidzoka muzita raJesu Kristu. Chinyengeterera muno mumwe wabatana neni pamunamato uno, nichimuropafadza iko zvino. Wapinda mumwedzi mutsva wanyamavhuvhu nezita raJesu Kristu. Notaura kuti vakachengetedzeka, vakadzivirirwa kubva kuhosha dzese dzinokanganisa vamwe, dzinouraya vamwe, dzinokuvadza vamwe. Notaura kuti ivava vakachengetedzwa, Satani haugoni kuvabata. Norayira chikudzingira kure kubva pavari, nichibvisa ruoko rwako kubva pamusoro pavo nezita raJesu Kristu. Vanogara vari vakukutu, vakasimba muzita raJesu Kristu. Hapana mumwe wavo anorwara. Ndinodzingira marwaro kubva mumiviri yavo, marwadzo kubva mumiviri yavo nezita raJesu Kristu. Tinoda kutendai, chikurumbidzai. Amen. Haleluya. Rambai munesu tikupinda munguva yekumborumbidza Mwari, tichinamata Mwari. Tabva ipapo tichaverengerwa chidzidzo cherapsodi pamwe chete nokuwana nguva yekunyengetera. Tozopedzisa hedu. Mwari wakuropafadzei. Ngatisangane zvekare muzvondo rinouya tichienderera mberi tichidzidza shoko raMwari, tichiyanana kuwadzana pamwe chete. Amen. Hakuna wakaita semi Jesu, hakuna wakaita semi pasi rose, hakuna wakaita semi Jesu, hakuna wakaita semi. Hakuna wakaita semi Jesu, hakuna wakaita semi pasi rose, hakuna wakaita semi Jesu, hakuna wakaita semi. Munoshamisa, makatendeka, zita renyu rinoshamisa. Munoshamisa, munoshamisa, makatendeka, zita renyu rinoshamisa. Munoshamisa, munoshamisa, makatendeka.
Rhapsody of Realities, Svondo 1 Nyamavhuvhu 2021. Chidzidzo chedu chinoti, simba ravo rinotsiva kurukutika kwako. Shoko redu tinoriwana kubva kuna 2 Vakorinde 12:9. Inoti, asi Ishe vakandidavira vakati, nyasha dzangu dzakakukwanira, nokuti simba rangu rinoonekwa zvakanaka, rinoonekwa paya paunenge usisina simba. Ungava uri kushumira Ishe, ivo havakuregi uchipera simba, havakusiyi uchirukutika, vanovandudza simba rako. Izvi ndizvo tinoverenga muna Isaiah 40:30-31. Ndima iyi yakanyorwa zvinofadza. Inoti, kunyangwe majaya anoneta uye anorukutika, uye majaya anogumburwa agowa, asi avo vane tariro muna Jehovha vachavandudza simba ravo, vachabhururuka namapapiro samakondo, vachamhanya vasinganeti, vachafamba vasingaziyi. Mundima iyi mune shoko rinoti kuvandudza. Shoko iri rakaturikirwa kubva kushoko rechihebhuru. Shoko rechihebhuru iri rinoreva kumutsa chinhu changa chafa. Izvi zvinoda kufanana nemuti. Muti uyu unenge watemwa, saka unenge wava kutarisirwa kuti ufe, asi wobva wamuka, wobva wabukira. Rufu runenge rwatsiviwa neupenyu. Zvanga zvakarukutika zvinobva zvawana simba, saka ungava warukutika unobva wapiwa simba ravo. Ndiko kusaka Pauro ane mashoko akataura. Tinoaverenga mashoko aya muna Vakorose 1:29. Inoti, ichi ndicho chinhu chandinoshandira, ndichirwisa chose, ndichibatsirwa namuponesi, avo vanoshanda mandiri, vachishanda kudai nesimba guru. Saka simba ravo ndiro rakakosha. Simba iri rinofanira kushanda mukati mako. Pauro anotaurawo pamusoro peunyanzvi hwedu. Unyanzvi uhu ndihwo hunoita kuti tigone kusvitsa ruponeso kuvanhu. Pauro anoti, unyanzvi uhu hausi hwevanhu venyama, unyanzvi hwevaMwari. Anotaura izvi muna 2 Vakorinde 3:5-6. Ndima iyi inoti, tisingazvidzi nyanzvi isu pachedu zvekuti tigotozvikudza, asi tinoshanda neunyanzvi hwaMwari, ivo vakatiita vashumiri vanoshumira sungano itsva. Pangaita vanhu vasina simba, Mwari vanovapa simba ravo. Izvi ndizvo vakaronga, ndizvo zvatinoverenga muna Isaiah 40:29. Saka ungava uri kushanda pamwe naMwari, hazvigoni kuti simba rako ripere. Uchagara uine shungu dzekuvashumira. Izvi zvinototirangaridza mamwe mashoko aya akataurwa naApostora Pauro. Tinoaverenga muna 2 Vakorinde 4:16. Inoti, ndiko kusaka tisingaperi simba kana kuneta, kunyangwe miviri yedu ichiparara hayo, iyo miviri yedu yenyama inova munhu wedu wekunze, asi munhu wemukati anovandudzwa zuva rimwe nerimwe. Iwe uri kushanda pamwe naIshe, saka simba rako rinogara richivandudzwa, rinogara richiwedzerwa. Mweya vaMwari ndio vanoriwedzera, saka unogara uchipfuta, uchivashumira neshungu, uzere mufaro. Izvi ndizvo zvaunofanira kugara uchirangarira. Pupura uchiti, Mwari ngavaropafadzwe. Mweya vaMwari vanogara vachindivandudza, vanogara vachindiwedzera simba, vanogara vachindimutsiridza. Saka ndinogara ndizere mufaro, ndichigona kushumira Ishe. Ndinoshandisa nyasha dzaJesu muponesu zvakazara. Ndiri nyanzvi, ndinofarira kuita mabasa ose akanaka. Ivo ndivo simba rangu. Haleluya. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi. Isaiah 40:29. Mapisarema 103:1-5. VaEfeso 3:16. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva,
tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58222 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody,